Maskera se MuZimbabwe kweswa muru. Ya. Zvandiri kukutaurira izvi MuZimbabwe ndoda kuti muchitarisa kumashure. Ndane makore ndine michikudza inyaidzi. Dzokerai kumashure kumavideo angu, muchisubscribe amavideo angu. Ndoda kuti muzive kuti zvandiri kukutaurira izvi ndo chaizvo exactly zvavari kuita vanava. Tuna kubvira pekutanga ipapa. Patava apa. Kana ndichikutaurira ini makore ese, ndokutaurira ndichiti hapana nyaya mungataure. Makazotaura zvemugwidi uyu akanga aripo for 37 years uyu. Asi ari panyaya dzacho dzese dzatakuona idzi. Ndiye creator, ndiye akatisira madhaka akadai iye mumara uyo. Zvino ndoda kukutaurirai kuti muzive kuti chakaitika pa my election pesa pachi ende ndekupi kwatiri kuenda. Muzive kuti kwatiri kuenda hakuna chakanaka kune rima kumberi. Rima iri kana razobva iri. Ndopatichazoenda kuma hospital anenge ane mishonga. Ndopatichazoitawo kuti mombe dzedu dzinodhibha kuma dhibha ane dhibhi. Ndopatichazoitawo kuti vana vedu vese vazukuru vese nevana vakomana vese vari under 18 vese vaende kuma basa. Zvakawanda zvakadhemendwa nemuchikunda weyo asati aenda zvichibva zvasumudzirwa neuyu manju. Uyu ndiye Satan manji. Anotori double manji. Asi vese hapana anomboda kuona ipapa mupolitics ipapa pavanhu ivava. Vanhu vakagara vakangoipa chete. Ndoda kukutaurirai kuti kuipa kwavo kuri papi kwavasingaone. Nekusanyara. Nekusanzwira tsitsi vana vari kuberekwa. The next generation. Havanei nayo ava. Zvandiri kutaurirai zvinoteererai. Toda kuenda constitution. Constitution yeZimbabwe inotaura kuti voters roll rinoburitswa pane 3-4 months. Election isati yaiswa munhu achinozviona paakaisa zita rake zvisina kumanikidzwa. Voters roll hainomboburitswa. Vachibva vabongomora kuti mumba akaipa, mumba akaipa. Mumba ari kuti aikazva zvamakandipa imi. Kuti constitution yeZimbabwe inoreva zvakati hazvidzirizvo zvamuri kuita zvafamba seiko. Right, constitution yeZimbabwe inotaura hakuna munhu anovhoterwa nomumwe munhu. Chishama election ichocho chakaita mathousands evanhu vakanzi havagone kunyora vachinyorerwa nembavha idzi. Vachinyorerwa nembavha idzi. Topedza constitution inotaura kuti hakuna zvakadaro munhu anoziva paanoisa cross. Zvese izvozvo hazvina kuteedzerwa. Touya command vote. Yekuti vanhu vaitinwa kunzi voterai zano kana usina kuvhotera zano upenyu hwako hwapera mumareserva mesom. Rumba akati chirudziko chekuti politics dzekukomanda vanhu chirudzii. Constitution haisi kutaura kudaro. Kwezvabva kupi izvi? Hanzi Rumumba akaipa. Rumumba ndovavanoti akaipa chet. Ya, kuti vaone chaizvo kuti zvinhu zvavakaita izvi zviri romo. Aiewa madofo kaya akajaira force. Akajaira kufosa vanhu. Nhasi unoti kutaura zvese zvichitaura kuti hakutoonekwa kunge tinopenga dzisitakutopenga. Iwo ari mapenzi manja abhengirapusa nyika kusvika nyika isina kana mushonga. Endai munoona zvaita mahospital mazvakaita mahospitals eZimbabwe. Kubvira kumupiro kusvika kunana pararinyatwa hakuna chiriko pamusana pemakava iwaya. Nhasi unoyanzi inauguration chichi zvese zviri kuitika izvi ifeki zvese izvi ifeki. Yes, vanhu vese vanotora maposition avo muparamendi endai zvenyu munotora but it's all fake. Hazvina zvasviri kureva. Because pasirese riri kutaura kuti maerection ayaya akafeila standard yemaerection anofanira kuitwa munyika.
Saka zvinhu zvese zvamuri kuita muchiita noise muchidi efeki hazvibuditse mwana ari murodhiyo kuti awane basa. Ndochekutanga. Mwana agara ari kushupika achienda kusouth africa achatongogara achienda chete azvicreate semajobs munyika azviunze mishonga mahospitari asina mishonga aya azviunze chimwe chinhu hazvina chinji safaring yemazimbabwe yemvura nemagetsi nezvakadaro zvese izvozvo inongoita go on saka zviri kurevei zviri kurevei tobvunza imi muchazvigadzira sei zvinhu izvi pasi rese riri kuziva kuti hamuna kuina election ezvinoribuda pachena kuti zimbabwe haina president haina president tichitaura so ndo pazviri demonstration everywhere hakuna kusiri kudemonstratwa kwese kana iko kwane hafu yenyika kusouth africa kune mademonstration havachadi kunzwa nezvemunhu zvino toita seiko toita sei pataturikwa nemunhu uyu munhu uyu atiturika apa nekuda kwokuti ane mhosva dzake munhu chaiye anofunga ane future yevana vezimbabwe haaite zvavari kuita izvi ndoda kuti mubva maziya ipapo munhu ane rudo nenyika arambire chigaro zviri kuitwa netsotsiri rinonzi emason totarisa zvakare kuti iye mumba akati chiko paaitaurao akati izvo ndakaenda ndakaonana emason muhofisi make ndamuona emason musi wokutanga kweerection maerection achitanga takabva tachinja rurimi taakutaura nechivemba ndaakagara stereki kuzambia uku nhasi unozviramba sei iwe kuti kwako uku kumhiri kwebridge uku ndo kwako kwaunofanirwa kuve unoenda zvino nhasi wakudenhana naye vari mhiri yebridge ivao uchiti vakaipa musi watiri kukubvisa apa unoenda kupi iwe unoenda kupi ndazvako izvizvizvi hazvina future hazvina kwazviri kuenda zvinongori kune future kune aya madhanda edza agara 43 years asina chaari kuburitsaya vana mucharamba naNamangwana nemadofa anonzi ane mutsvangwa iro dofo iro rinotaura rakadhakwa iro ndoanobhenefita kachete mwana wezimbabwe akaenda kuhospitari hakuna chiriko mombe chaiye kuenda padhibhe hapana chiripo zvinobhenefita aniko ndozvataakuda kutarisa mazimbabwe kuti zvaari kuramba uyu muvemba uyu wokuzambia uyu aripo zvichabhenefita ani tiri kubva ndaona kuti vana wezimbabwe ndiri maparadzwa manje 5 years dzekutongwa nebhanditi 5 years muchitongwa nebhanditi emason ibhanditi ka ane marep charges aari kutya ane zvese makraime ekupedza vanhu ndiye akapedza vanhu kwavo zvese ari kuzvitya izvo saka naari kumhanyirira ega kuno inauguration yeelection yausina kuhina pasi rese raramba ka pasi rese raramba edi hauye hakuna chinopinda muzimbabwe vana vedu ndo varingofira mumahospitari vakadzi vane pamiri vese havasununguke mumahospitari vana vari kutsvaga mabasa havawane nhamo inhamo chete isina magumo tinosvika newe kupi emason titaurire tinosvika newe kupi tinosvika newe kupi maisa nyika akapa isolation kai hakuna munhu ada kunzwa nezvezimbabwe right now ndopamaisa pamasungirira nyika zvakare imune 43 years dzekupaza nyika kusvika nyika yakange nyika yakange ine maairlines nemarailways nechi haisina chainacho muda kuramba muripo chep izvi ndiroda kuti ndikutaurira emazimbabwe kuti hatisi kumira kusvikira muvemba aenda kuzambia we are not going to stop tichatsvaga bedzi dzimwe dzitichatsvaga chete mazana apere kumake sure kuti you are gone
Vanhu vese varisara vakakukomba matsotsi vane makeses ekuto answer ekuba mari yeZimbabwe kusvika Zimbabwe ite bankrupt ndovenge vachibaka ivavo. Munoisa bound ye $1,000 mari suppose kutenga mishonga kana kubhadhara mupurisa kana kubhadhara musoja kana kubhadhara teacher makuisa $1,000 bound yekuda kunosunga mukwananzi nekuti ataura kuti zvese zvamakaita izvi zvese ndizvekuba ari kunyepa here pasi rese rakazoona kuti makaba chanyepa chii chamunomuhandira kunge mombe chii chii chakanyataura chamunomutsvagira kunge mhuka nhasi makavharira vanasikara vananagarivhumwe for nothing for nothing zvakutaurwa kana maforena kunzi muZimbabwe hamuna government muchanosunga here maforena aisi ari kutaura makamakoka tinosvika kupi nemi tinosvika kupi nemi muri makriminal tinosvika kupi nyika iranwa nematsotsika imuri matsotsika yaopiwi matsotsi teererai news ri kutaurwa kwesoko mbasa raamaida ndeyerudzii imimi yekuti makanga muri musango ndeyerudzii ndeyerudzii mbasera yacho iyoyo maZimbabwe atsvage kuti okupai mbasera yekuti izvo munoramba muchitaura zvinhu zvakaitika 40 years kudhara 40 years ago zvamunoramba muchidzokerera uku mwana wezimbabwe asina kana chainacho muri vanhu rudzii musinganzwe imi muri vanhu rudzii musinganzwe munoramba muchitemba zvinhu zvepfuti zvisina zvakasvitsa nyika payakasvika ataura wese ndaurayiwe ataura wese inyika rudzii inotongwa matongerwo akadaro totarisa kuti vacho vane mwoyo wosatani muri vauyi ndamuZimbabwe atsvage mumwe muZimbabwe sezvamakuita mukwananzi izvi muri mabastards zvaitaurwa takataurwa izvi kuma 79 azvitonge nyika zvematsotsi izvi ndopamurika ndapedza.